Kuyouth Day kunzi kwakusikadyiwi rinopisa. Panapa toona kuti zvamunongoziva kuti factionalism semarongero airi kuita ruling party ZANU-PF. Yesterday yakanga iri Youth Day, idhei yaikomemoretwa nemunhu wese zvisinei nekuti political party yako kana kuti mafungiro ako akasiyana nemumwe. But pane chituko chinoitika chinoka kunzi vakomana pane munhu akazoonekwa vakusimudza maposters aenda against the ruling party kana mutungamiri wenyika. Sana mina masvika manyoro panapa, don't go subscribe or like button on the bell. Kuti pina pana paruzingano posta this picture tamuri kuona ine this guy uyo akabata that poster rakanyorwa mashuwa kanzi March West in solidarity with the army. Vane vanyora vachiti large billboard in solidarity with the army that is against Emmerson Mnangagwa. Right inside the conference where party youths were campaigning for extending his presidency. This feature comes at a time when it is the same March West that has recently expelled war veteran President Gesa and Gifford Gomwe as punishment for opposing the 2030 agenda. Thomas Kwanamlanyi kopana pana komana kuti the same March West yakonobonzi ndo vakomana vakatindanisa President Gesa vaka-expella Gesa na Gomwe. Panguva ini kokonobonzi pana pako yakabata billboard rikuya ritoti in solidarity with the army. Tikuda army kuti zvaikuda izvozvo zvokuti vakomana avarwe pasi ndozvatiri in solidarity with. Mana pamashoko ari kuno kunzi zvanyatso kubuda pachena kuti Youth League matova nedivision yakatonyanyisa West kana zvinhu zvataurwa iri kubva kuMarch West. Pana paMarch West nyatso kuzivikanwa kuti ndo kunobikwa mastrategies ese nemaprocedures ese. Kana vachizonge vaona Pongwe akubuda kuMarch West moziva kuti zvadhakwa. Ngoti dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.